yeupenzi. Number two, umwe upenzi unoonekwa nei, unoonekwa nei atinoti selfishness. Zvinhu zvese ngazvitwe according to your will, into your understanding. Hello? Mari mumba unoba. Izvo uri kubayiwa pane fizi yemwana. Pane rent. Asi uri kubaya because wakasiya wabhuka wivhi yakune zuro lockdown. Ukati handoya naye. Ndakambobatsira imwe kapo kudhara kusati kwane vanhu kudhara ndanichangotanga ushure. Baba vacho vanga vasingagoni kuverenga mari. Vaingoziva bedzi kuti ndakaisa mari dzangu 4. Saka chero ari ma20 ma10 5 zvavaingoziva inhamba yemari irimo. Saka adzimai acho akazozviziva mani. Saka vaingotiwo kana baba vacho varara ivo mukotora waleti wochinja 20 wesa 5. Wochinja 10 wesa 2 wochinja achingoisa chero dzasara dziringani. Saka kwacho kuti vakambosimuka kwaendwa 1 2 3 4 kana dziri 4 zvobvara waleti wochinja. Saka ndakazovabvunza because vaigara paimba yekuti kana mvura yainaya aigona kuyeredzwa. Saka vandakubvunza kuti saka imi pamaitora marii maida kuita se ndotorikoo musoro mama. Ava mwana anga aregerera chikoro pagrade 6. Baba vasawana mari yekuendesa mwana kuchikoro nekuti mari yacho haichakwani nekuti sisi vaipota vachitora vongodzosera mafigasi. Ndobva ndati ndaifungakuti maibira kuti vana vaende kuchikoro. Ndaifungakuti maiba kuti mutenge yunifomu yemwana. Ndaifungakuti maiba kuti mutengere mwana bhutsu bhozi bongwana baba vane nharo kuti bhutsu dzapera zvonzi dzinopera nengadzisomwe. Ndaifungakuti dzamaitenga mairukwa musoro. Kana vana vaenda kuchikoro votenga fanta yavo, votenga mazai avo, votenga makotope avo, vobika vodya vari parodhi pasi pemuti vanhu vese vemuraini voona kuti inini handitambudzike. Pati muri kuchengeta yadhi yevanhu makaisirwa chimba chemabhokisi ipapo kuti mungowana pekufanogara. Ko kuchafunga kuti nemari iyoyi chirega ndinovaka kumusha nditore vana ndinogara kumusha vana vaende kuchikoro hazvimo. Selfishness yekuti unongofunga iwewe. Munozera kuti kune vakadzi vanoba mari pavarume vavo vachinovaka kumusha kwavo. Zvino amai ako unenge usina kuvatsindidza vazoona murume woko vauda kutenda futi kuti ende ndinokutendei nyamuzi waende zvamakadziitira rwendo runo. Nyamuzi waribotanga kutibvunza zviyamai vozopedza dai wamai tinotenda. Aiwa muchitendei amai kuzobvunza munhu manje maakuenda chiona zvinofambirana sei. Akaba mari for selfish gain handi akubvunzwa nani. Vanga vadi kuvabvunza kuti hamuri kutenda chii vadi kuvabvunza nokuti ina handitombozviziva zvekuti ndakambotora mari handitombozi naro dzekuti vanhu vanoyambuka rukova kusvika vasvika kumabhazi uchikaka naro bedzi zvaunoziva. Hallo ndiri kubata here. Number 3 characteristic yemunhu.